Tinokukwazisai Mhuri yeZimbabwe kusangana zvekare mune chimwe chirongwa zuva nezuva rine zvaro. Tadzoka zvekare kuMhondoro kwaNeuso. Ndinovimba munorangarira tichiuya nasekuru Hungwe vachishandidzana pamwe chete nasekuru Nyamasvisva. Nhasi zvakare tadzoka nevamwe anasekuru. SEDREWMAS media tinoongorora tichiona kuti dzimwe nguva patinenge taenda nasekuru atifarire kuti tingotora zvavanenge vataura toti ndizvo. Tinoda kuedza kwakasiyana siyana tichinyatsonzwisisa kuti kwekupedzisira kwazvo mhuri iwane kubatsirwa. Ndinofunga patakabva pakudzoka kwedu muzuva ranhasi pane shanduko yavepo. Pakuuya kwedu tatosangana nemwe mukomana watakauya pakutanga achirwara, ndiye atotiperekedza tikatokwanisaka kuti tikurukure naye. Takupai chirongwa tichitaura naye zvichiratidzira kuti pava neshanduko, asi semhuriwo yanga ichibatsirwa kwakasiyana siyana hatizozivi hede kuti rubatsiro rwakanyanya kubva kupi, asi tinotenda kuti tikuona kuti aiwaka pava neshanduko. Rangu zita ndinonzi Tadiwa Nashe Kutama. Selibingelela valalele makaya siyalamukela kuhlelo lwethu lwanamhlanje. Sesiphendukile ke khonapha eMhondoro Neuso. Ndithembeke liyakhumbula kuhlelo oludlulileyo sake salilethela ke uhlelo asize lo sekuru Hungwe esebenza ndawonye lo sekuru Nyamasvisva. Namhlanje ke sesiphendukile labanye njalo osekuru ukubana abezoncedisa imuli. Ngihamba ngedwa ke namhlanje ushumba ngimshiye endlini, kodwa ke angilusizi ngoba amalanga alandelayo asengingovalelisayo sengingochaya phansi. Andinyasoziva ukuthi ndichakhwanisa kunyatsorarama zvakanaka ndisina shumba. Andisikuziva kuti ndichafamba sei nekuti shumba ioxygen yangu you know saka ameno kuti ndichakhwanisa kurarama andisina shumba here. Ndakuoneka semazuva ose. Tinokukurudzirai kuti murambe muchisubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Elami ibizo ngingutadiwa Nashe Kutama, umandlovu wenu ospecial. Varidzi vedu nhwana ngezi kunyangwe zvavo vasipo handiti nemhondoro dzose dzavo ndinotenda. Ngatiise maoko. Makasimba here vazukuru mose.
Aya ndiri bwino bwanji ino. Aya ndiri bwino. Aya. Aiwa. Ndibe choipa maningi. Andina chakaipa maningi. So pano nabwera ine. Ini kuya kwandaite. Nabwerera mbumbe apa nyumba pano. Ndavinga vanane mhuri yeupamba pano. Nemene nabwerera. Ndocheta vandavinga. Kuti kulira konse. Kuti kuchema kwese. Kumali. Kupere. Simukufuna kuonako watu na mafara basi. Amudi waona here wachifara. Kuona mwana lukala woyi matero ena ngadakara pasi. Kuona mwana akamira kudai vamwe vakagara pasi. Zabwino zimenezi. Zvakanaka here. Ndizoipa. Tikufuna kuti zimali. Ndikuda kuti zvipere. Chimene ndikufuna choyamba. Chokutanga chandiri kuda. Abambo wakena. Baba wapano. Ndi vana wonse. Nevana vese. Ndizawafuna angene munyumba. Ndichazowada kuti vapinde mumba umu mumataro. Angena mmozi. Vanopinda mumwe chete. Choyamba ndini mankhwala. Chokutanga ndine mshonga. Ndifuna yamba ndawapasa. Yandikuda kutanga ndavapa. Nditi mphepo yakena ndiyolimba. Nokuti mhepo yacho yakasimba. Siya bwino. Aisi yakanaka iyi. Sizifuna kuchita masera. Hazvisi kuda kuitwa zvokutamba nazvo. Ndikata zimenezo. Ndikapedza izvozvo. Ndibwera manje. Ndozouya manje. Tiyambe kuyankhula. Totanga kutaura. Mamvera. Mapanzo here wazukuru. Chabwino. Ndinokutendai. Gore. Titoze. Nipado ndikutegaira. Tegaira kwangu kuuya na mtombwe. Wapwero wakudzidziwa mukati mwemudziko kurama kwawo. Titoze. Pano ine funa kuwana mtombwe kuti po pari kuregeta mubyango achibuda pano. Ini pano ndikutsika matsoka dzache. Titoze. Tsika kwandikida mukati mechoka dzache ini pano ndikufuna kuti mwana wonse ari kutambura mukati medziko rino aone kuyangu kutambaradzika paupenyu hwache. Titonze. Kuwane chikamu cha upenyu kuti kulingalinga kwa upenyu kuti maenda ngochena maenda kupi kuye. Ini pano ndilibe ntorondo. Sokunyaira kuti mfiti mbuyu. Ini pano ndilibe kunyaira Georgie. Ndikufuna kuti ini pano mfiti ndifuna kuponya. Titonze. Wapwero adzungaira mukati memudziko rokurarama mukati memunyumba kukara kwarikuita. Ini pano ndikufuna kuti ini papwero wose wakare makwene. Tonze. Titonze. Wapwero wangu. Tikaringiza chii chaita kuti mutumbi uyo umire apa. Chaita kuti mutumbi umire apa madzidzo ari pakere paari. Titonze. Madzidzo yanofadza amba aribe kufadza. Bwera kuparadza matambudziko ari pakere pa mutumbi uyu kuti agone kumira machinyi makwene. Titonze. Tsonopa tinofuna kuti muriyo pano ipinde mukati medare. Tione kunyaira. Apwero wangu manja. Ati saina maoko vapfure vese vana vese pano muzouya kamwe chete. Vana vese vepano muzouya kamwe chete. Varipo izvezvi mouya mese. Varipo ivavo vese mouya umu. Vana vepanapa.
Andina nyaya yakakura. Ndikufuna kuyankha pang'ono vanhu. Ndikuda kutaura padikidiki chete. Mose mundimvesese. Mese mundizwisise. Zimene ndikufuna kuyankha lero. Ndikuda kutaura izvozvi. Choyamba chokutanga. Vana akafutika. Vana vakakanganisika kana vakarwara. Alira mbali. Anochema ndiani? Kuna vane. Vabereki. Ndwalira. Ndwanochema ka. Choyamba ndikufuna kufunsa bambo. Chokutanga ndo chandikuda kubvunza baba. Kuti vana onse ari kudwara. Kuti vana vese vari kungorwara. Mukuti chani? Mukuti chinazvo. Ndina bambo ake. Ndimi baba wacho. Zvaziva. Tambura uchita patasvika zviri kuramba. Itsirewe imi. Webo kufuna kuti zichite kanjani? Yo kuda kuti zviite sei? Ndoda kubatsirwa. Ukufuna kuthandisiwa? Ukuda kubatsirwa? So ndikufuna kuyamba kuyankha na iwepo. Chokutanga ndoda tanga kutaura newe. Iwepo ndio ndivomera kuti iwe ndo chandivhumira kuti izvo ndikuthandise. Ndikubatsire. Sindingangokuthandiza ndibe kuyankha na iwe. Handingangokubatsira ndisina kutaura newe. Kapena yana mwana akadwara ndi mutu. Kunyangwa mwana akarwara nemusoro. Mukapita kuchipitali. Mukaenda kuchipatara. Akuuzani kuti akudwara ndi mukudwara na chiyani? Anokubvunza kuti mukurwara nei? Kuyankha kuti kudwara na mutu. Unobva taura kuti ndikurwara nemusoro. Pamene vanhu pakupasa mankhwala a mutu. Ndo panokupa mushonga wemusoro. Sindi zimenezo. Hazvisi here. Kunena kuti adziwa matenda akena. Zvichidudzira kuti aziva urwere hwake. Ndipo pamene amupasa mankhwala. Ndo panokupa mushonga. Pamene palibe kudziwa matenda akupasa mankhwala. Kana asina kuziva urwere unopiwa here mushonga.
Yokudwara na muda akupasa mankhwala unyendo. Iwo kurwara nomusoro wano kupa mshonga makumbo. Mudu mene unyamala. Musoro unopola here. So chimene ufuna kuyamba kuyanga ndi bambo. Tandiri kuda kutanga kutaura ndi baba. Bambo, Baba. dongu yombani. Donguyo ndo wanu. Ndimwana. Tumpasha. Bambo. Nyumba imbani. Imba deni. Yangu. Koi, Koi. Yevanhu. adamanga mbani. Akawaka sisa ndiani. Ini. Zonse zikuvomera. Zvese zvikuvuma ka. Kunena kuti uri kudzidziwa. Kutaura kuti kuzviziva. Ndisimenezo. Ndizvo. So pa ndikufunapo iwepo na inewo ndivomereko. Ndakuchida kuti iwe neni tibvumirane. Ndikuyang'ana kumambuyo wepo. Ndikutarisa kumashure iwewe. Unaenda mzimu. Wakangone mzimu. Unaenda kuti? Wakaenda kupi? Udapita kuti mzimu. Wakaenda kupi mzimu? Wakapera. Zidapera kanjani? Vakapera sei? Badona mzimu. Vidi baba de boba. Vakangopera zvakadaro. Wepo uliba kudinga kuti chiyani chidachita kuti mzimu uyende. Iwe sei usina tsvaga kuti chii chakaita kuti mzimu uende? Inowanda. Udadhoba chiyani chimene chidachitisa kuti mzimu umene upite. Ukabata chiko chikaita kuti mzimu uende naye mzukuru. Tinobata zvakawanda taziva. Tondari boy. Baba raka ruboni. Ana ake na ruboni. Vana vake vari kupi mukuru? Bwera ndi pafupi. Uye padhuze. Kala ndi pamenepa. Ndikufuta kuti mumve zimene zikuyankha bambo wanu. Ndikuda kuti munzwe zvikutaura baba wenyu. Kala ndi pafupi. Wati chiyani? Udadhoba chiyani kuti mzimu uyende? Wati wakabata chii kuti mzimu uende? Ndinobata zvakawanda tazichakaendesa mzimu. Chabwino. Ndakutenda mzukuru ndazvinzwa. Ana ake na mukumba. Vana vacho mukunzwa here mashoka? Ndikumanzwa. Monse akuluakulu muli pano mukumba. Neso akuluakulu mukuzvinzwa izvi? Lero uno ndikufuna kuyambira pa chinthu chimene chidachitika kuti mzimu umene upite. Inini ndikuda kutangira pakaita kuti chinhu ichi chiunge chiripo kuchita kukonzeresa kuti mzimu uende. Anena ndizogwira ndizowanda chadidi. Kutaura kuti zvokubata-bata zvakawanda icho kwadi. So pamene pano chidachita kuti mzimu umenewo upite ndo chimene chikuchitisa kuti vana wadwalere. Ichocho chakaita kuti mudzimu uende ndo chakukonzeresa kuti vana varware nhasi uno. Bambo muvumba. Mazvinzwa here mzukuru? Saka vana valira ndiani? Vana vanochema nani? Vanochema nini? Chabwino. Watendwa hako mzukuru. So lero uno ndikanena kuti wepo udagwira mankhwala yoyipa, mankhwala amene ndiye akuchita kuti vana vadwale. Ukana. Nhasi uno ndikakuudza iwewo kuti ukabata mushonga wakaipa ndo wakukonzeresa kuti vana varwara ava unoramba here? Ndera minuti zvinobatiwa zvinhu ndaibata yakawanda. Chabwino. Ndakutenda. Chabwino. Kapena nala akana. Nali kufuna muone zimene nali urafuna umuchita pamene. Dai ngaramba ndaida kukuitirai kuti muone zvandaida kuti muone ipapa. Koma wakha ali kuvomera. Apa ari kuvuma yega nai. Mukumvera? Mukuzvinzwa. So kumanikidzwa. Ukufuna kuti vana achite kanjani? Ukuda kuti vana vaite sei nhasi? Amukwanisa kubatsiriwa. Kubatsira kuti ndirarame zvinhu. Uchidziwa wepo kuti zvinhu zvikugwira zvinzoipa. Iwe uchiziva zvako kuti zvinhu zvandikubata zvakaipa. Handisingazivi. Asi kugwira unali kudziwa kuti unali kugwira. Kubata waiziva kuti uri kubata. Ndaibata asingazvivi kuti zvinokanganisa munhu.
Mamba, Mazvinzwa? vana mukumva? Vana mukunzwa? Akulu, mukumva? Akulu mukunzwa? Kara nechikara. Pamenepo ndipo ndikufuna kuti ndikuuzeni kuti vana wonse akudwala kumene ali kuchita si kuti ndi mfiti yachoka ukaiyayi. Mese muri pano kuti aiwa kurwara kuita vana. Ava musi muroyi ari kubva ukaiwa kwete. Mankhwala amene adagula na abambo awo ndiye akuchitisa kuti vana vadwale. Mishonga yakanga yakabatwa na baba ndo yakukonzeresa dambudziko muvana kuti varware. Uvomera bambo kuti ndizo. Ukuvumira ere kuti ndizvo. Ndizvo. Kabwino. Watendwa. Malikiziwa usati kumalikiziwa. Ndikuseka ndi chitsiru. Kuseka. Wena angagwira mankhwala yokuti vana vakhupuke. Vamwe vanobata mushonga kuti vana vapfume. Kumambuyo kalekale akulu vana anali kugwira divisi. Vakulu kale vaitora divisi. Kufaka muminda kuti vana vaje vachikhuta apite kuchimbuzi. Mushonga wokuti vana vaje vachiguta vachienda kutoilet. Iniyo lero uno mukugwira mankhwala yoyipa yodwalisa vana. Imi mihasi makubata mushonga yakaipa yokurwarisa vana. Wepo ngazi wako alukoni? Iwe mkazi wako alikupi? Ndiziko akaenda. Iwe erengeda bwino. Ari kuchivu. Kuongada kunyera kuti. Ndakazunzwa nemakuhwa pamwe apo. Bwezi nana kundioneka. Mkazi wake umudziwa? Mkazi wake uyu unomuziva? Umudziwa? Unomuziva? Alukoni? Alikupi? Kupenya kuona zake. Chiyani chidachita taenda? Chii chakaita kuti aende? Vanga vanitana. Ninkana chani? Nenyaya yeyi. Vaida kushorera murume shoti. Iwe. Mvese sani? Nzwisisai? Anayekufuna ndi mabarawi. Anayekufuna kutengera uchiani grosa. Aida kutorera uyu shopu. Vangasi wabvunza ava. Vangasi vangada kupiwa nchobiwa. Vangasi uyu bambo wacho adobara uyu anta wacho. Vangasi. Bvunza. Musenza wanda. Mumva? Mabanzwa? Uyu bambo Uyu baba uyu. uyu ndi mfitu. Iwe mzukuru yo uri muroyi. Iwe. Muvomera? Unovuma? Chabwino. Watendwa. Ndiri kumumanikiza ini? Ndikumumanikidza ere apa? Mangwana akazosumuka akati aya vai vakanditi. Akumanikidzwa ere apa? Akuyankha wakaka? Autorega. Changa kufunsa basi mfunso? Mubvunza chete kai. So ndikufuna kuti utenge zinthu zako zimene udagwira zoyipa ufaka. Ndikuda kuti utore zvinhu zvako zvawakabata zvakaipa uisapa. Wega. Titenthe vana vachite bwino. Tipise vana vaita musha. Zvakatopera kudhara zvakapsa kudhara. Zvakapisa zvese. Ada- Ona kurwara ndapisa zvese hazvisi. Udatenthera kuti? Ukapisira kupi? Apo pamuno zvakasviba. Udatentha chiyani na chiyani? Ukapisa chii nechii? Zvese. Chiyani na Chii chiyani? nechii? Mishonga yese nemakona nemakadu zvese zvakapsa nemicheka. Nyanga zvikwambo zvidhoma unozviziya? Chatoita kuti pano pasana mvura mukati medziko rino chii chaudotora iwe pakuti chitegere pauri. Uyu bambo ndamugwira kale ndi mfiti uyu. Uyu baba uyu ndabata kare muroyi uyu. Ndiye adagwira zoyipa. Ndiye akabata zvakaipa. So lero uno ndiye akufunika kuti amasule vana. Ndiye akutoparadza upenyu hwevana. Ndikufuna kuti amasule akhale bwino. Ndikuda kuti vasunungulo vagare zvakanaka. Iwepo udzata bambo ako adatentha zimankhwala zake. Iwe ukuzera kuti baba ako akapisa mishonga yawo nezvinhu zvavo zvese zvakabata zvakaipa. Inda ndisikuri. Kwewepo. Kwa iwewe. Apa unena kuti anena kuti ndatentha makhona. Handitatorega kuti ndakapisa makona ese. Iye micheka yachilungu makona.
Wosanenera ineyo bodza. Ndiri kukuona. Usapota uchinyebera sekuru ari kutokuona. Wapanza zukuru. Hapana. Pito katenge. Enda kunatora. Mbwelesa. Kuisa. Kutani vana ulamba dua. Sei vana vachiramba chirwara. So pane nene ndikakutengera. Inini ndakakutorera manje. Wepo kumwalira. Iwo uri kufa. Pita ukatenge weka. Enda unotora wega. Ukufuna kumwalira? Ukuda kufa. Pakagwira manje unditu ndi zinthu zoyipa. Wakuchakaenda kunotora manje nokuti zvinhu zvakaipa. Pakugwira mankhwala amene unali kugwira ukuda osati kugwirisiwa. Pakutora waitola uchida kwete kutolesewa. Ati ndikufuna kubaso pa wana. Uchiti ukuda uchengeta vana. Ndizvo. Gurosa lake nali kuponi? Shopu yacho iri kuri. Ndio damanga? Ndio kavaka. Ali kuponi? Ari kuri. Njako? Njako. Kwepo tanu siri kufuna kuti akhalemo mene. Sei wose kuda ta shandise agari zvakanaka iko. Ndiri kugonzera izvo. Mbani? Ndiani? Ungotadzirwa kwake. Autadzirwa. Wepo yamba daima pamenepo. Iwo ramba ukamira ipapo. Nyamula so ndodo zimenezo. Kusumuza so chimbezo. Kuna mone mfiti. Dakuti muone muroyi. Kuvomera. Kuvuma. Ndinganeleza. Tora ireza. Ndikata chita zifuna uchita ndikufuna kummeta tsitsi rose ndikufuna kumtemera nyola. Ndikapedza zvese zvandikuda kuita pano. Ndikuda kumubvisa bvudzi. Wepo na udwala. Yongo chirwarewo. Sapa chita bwino. Apo wapola. Akati zandaizo nduzoni ndara. Ndabambo wako. Ndibaba wako. Andikubaza nena. Andikuwanza zvataura. So lero unali kufuna kuti muchite bwino. Nasuna akuda kuti mupolemese mite zvakanaka. Mamvera. Mazvinzo. Ali kuvomera. Ari kuvuma. Akufuna kuti muchite bwino monse. Akuda kuti mese mite zvakanaka. Lero uno akena kunali kufunika kuti kuchitike maliro. Naso uno kwaitodiwa kuti kunga kuchitika rufu. Uyu anali kufuna kuti maliro. Uyu aitwa kuti aso. Hai emeni sekuru chokwadi. Sumudwa mungoro kuroerwa pasi ndakagara. Komwe yanga inalipo? Umwe yangu yanga iri. Lendo kachita kanjani umene? Akaenda kuita seiko. Matenda aduare uyu. Aduare uyu. Ndo duare nyakutumbula. Matenda mosi. Urwara umwe chete. Panyumba imosi. Bamba pamwe chete. Matenda akanjani amene? Urwara warudziwo. Murudza. Chani chimene? Vane mafoni. Hanzi chicho chiri kurira. Pasilent chi. Pasilent. Wosaseka kuti mukuseka kuti ndiye mfiti kenango muli mfiti mene. Musaseka kuti uyu ndiye chete muroyi. Vamwe mukati medu mwamuturaro. Ndikufuna amfuma wadziko linalo kwani? Mambo odunhu linariko. Ndikufuna kuti andivomere kuti ndisabwere mudziko lino. Ndikuyambira kuti muone ntchito yanga pa mfiti wa munyamata mmeneyi. Ndikuda kuti mundivumire kana kuti iwo vakandivumira kuti ndiuye kudunhu rino. Ndikuda kuti muone zvandaita kuvaroyi vari mudunhu ripi. Mubona?
ndikudata pase mambo mombe. Ndimphiti. Muroyi. Ndagwira mankhwala yoipa. Akabata mshonga yakaipa. Mmene anali kugwirisazo mkazi wake. Aibatisa zvakare mkazi wake. Ndipo pamene mukuona ali kudwala. Ndosaka muri kuona zvakare ari kurwara. Ndita anali kukana tisisili zifune. Handitairamba kuti izvi handizvide. Sindifune. Izvi handizvide. Ndi anali kabandaza akuuchirira mzimu. Ndiani anga ari kabandaza akuuchirira mzimu wa? Ima udathawa chani. Ima pamene. Kuda kuti imire baba. Unothawa. Ndipo wona mkazi wake ali kudwala. Ndosaka muri kuona mkazi ari kurwara. Mmene anali kugwirisanso mkazi wake kuti gwira. Achibatisa mkazi wake kuti bata. Upita kumuzi wa mkazi wako ukapase ng'ombe wepo. Uende futi kumusha kwa mkazi wako unobhadhara mombeyo. Kugwirisa mwana wa alisi mankhwala yoipa. Uchida kubatisa mwana wa alisi mishonga yakaipa. Wabanzwa mzukuru. Mugumba baba zimene ndikuyankha. Mugumba zandikutala. Ndikuziyankhula ndo zimene zichitika chiwanthu. Afunika kuti apumulule mkazi wake. Amfana kupumulula mkazi wake. So lero unali kumene ukachita bwino. Mukanena kuti matenda atha. Akabwera pano. Kwaliko kwanotonzi aita zvakanaka. Asaka ngoya pano. Ayamba. Atanga. Ndi mmene? Ndiyeyo. Akuidziwa nkhani yake. Akuidziwa nyaya yake. Ndikukunenera badza. Ndikukunyebera here mzukuru. Vomera. Vuma. Kana kuramba. Ndikukunenera bodza. Ndikukunyebera here mzukuru. Auchagona kutaura. Ukanyamara ndikuchani ndo. Ukanyarara unorohwa netsvimbo. Vomera. Wazviziva? Hausi kumanikidzwa? Ayai, pakatoka pasi, ima nindodo zimene. Shimira netsvimbo. Gwiritsa. Bate mphamvu. Kuite simba. Ndipo pali mphika yake na mwana adwala akhala loyima tete. Andinomaona mwana ari kurwara kuramba akamira so. Ngaime. Ngamire. Kufika ndatha ntchito imeneyi ali woyima tete. Kusvika ndapedza basa iroro ukamira so. Usachita tere vana. Hayi. Usaite so vana. Anditi. Usagwira zoipa. Usabata zvakaipa. Lero unoyang'ana vana onse. Tasaone vana vese. Uyu anafunika kuti aliliwe lero. Uyu aifana kuti achemewe nhasi. Lero uno. Nhasi uno. Kwete mangwana. Akufuna gazi, akufuna kudya nyama. Ati ndicholimba. Nyamuka. Nyamuka. Ati ukasimba lero. Akufuna kudya. Alibe kudwala. Uda ujozi pakurwara. Chiyani chachitika? Chii chachitika? Pamenepo kunyamuliwa. Kusumudziwa. Kuponyiwa pansi. Kuroverwa pasi. Kusumudziwa. Kuroverwa pasi. Kufuna nyama. Kuda nyama. Khala pansi. Gala vako pasi. Ndabwino chimenechi. Zvakanaka here. Uzichitira kanjani? Unozviitirei? Yankhulisa. Taurisa. Kukanganisa. Kukanganisirani manje? Mhuri. Oh. Adali kukanganisirani inuyo vana akena. Mukumva? Adali kukanganisira imini vana vake. So pano mumurekerera. Munomurekerera. Yangani? Mumurekerera. Munomurekerera here. Ya ndi baba vanovaregerera. Mubereki kao. Mubereki vanoregereka. Ndikufuna kuti mumurekerere ndi umfiti basi. Adabwera achifunira kuti akubhaso peni inuyo. Lero uno mabhaso keka makudyiwa nyama. Kwanzi ndikudata mumuregerere. Uroyi chete.
aida kutobatawo achida kukuchengetedzai nhasi una makula zviri nani kuti mujoji ndo zimene adali kukubhasopera munthu akabhasopa nkhuku zija munhu akachengeta huku dzii zikatsunzurika tere zikasumukira zikakurakura ayamba kuchita kanjani anotanga kita ukufuna nyama ile mzukuru nandikati kupase ya munthu kaosati ya ng'ombe tatati tikupe munhu kapote munhu wanthu simumbu ine nditenga zimenezo ndiponyera pansi nayi vazukuru ngatinzwananeika sindifuna zonse izi makutumanga umu munzeve dzasekuru zvikapinda nyaya dzacho hadzizofamba zvakanaka ndilibe kutali kumene ndikuyenda kayankha ndayankha handina kule kwandikutaura ndichienda kumberi kutaura ndataura chimene ndalufuna kugwira mfiti yanu basi ndimuuze zimene adachita kuti akane pamaso yanu monse inuyo chandaida kuti ndibate muroyi wangu ndimubvunze zvandirura kumubvunza kuti arambe mumaziso menyu mese muri pano tsopano akana iko zvino aramba here avomera abvumira aichabwino watendwa mzukuru ima pamenepo shiri yankulani ndipumulepo pang'ono ndikubwera sikuti ndapita iyayi ndikufuna kuona kuti zimene ali kukanira kuti achose mu nyumba make ndi chiyani ndikuda kuti ndizoona kuti chakulambira kuti apinde mumba make mumaunze pano chi muteteke munzwe mutetekere kuteerere maninga munzwe mutetekai munzwe kuteererai munzwe yaoneka ndizvo muroyi aoneka ndizvo zviripo pano zviribepo ipapa kureketika kwaitika ndizvo zviri pano hapana chakaipa pakutaurwa kwazvaita pane munhu amanikidza baba ava here amanikidza munhu abambo awa dziko rino rimbanari ni madzini pano ndokutekera kwangu ini ndikutaura kuti nyika ino inofana ngeine aina madzi kumashure mashure panguva papfupi kudai madzi akati kudai aita mpepo kwazoti mvura yakuda kuti inaye kungwa dikidiki kwaita mhepo mvura yoenda paitika pano zvaitika izvini paenda rini kumberi nokuda kwokuti ni pano wamhiko zvaitika pano handiende kule nazvo nokuti inini ndiri wemhiko ine ndiri bentsitsi inini handina tsitsi asekuru abuda pano ambaniwe netsitsi ini pano ndi bentsitsi asekuru abuda pano vanotombetawo kunge vane tsitsi asi ina handina tsitsi ini pano ndikakumurudzira kuti we pamhiko iyi yawaita iyi yaipa yaipira vanta vako udobara iwepa ini pandomponya ndikakuudza kuti mhiko iyi yakaipa yaipira vana inini manje pamhiko iyoyo ndinogadzira zvinotouraya vana vache vangori muchiguruguru chache changoro yekumhanya nekuenda kwangu achienda kungochena asi nhasi uno wapiduguka nachingoro chiya wabva waita kuponyeka uya wavhunika musana paaripo paanda kutonovhenekwa kuchipatara kuya titonze ndazvinzwa mwana nzi azosvika kuita tsaona nengoro vachifamba iko zvino izvozvi kutaura kwatakuita atokwara musana anotoatonoonekwa kuchipatara izi pandifuna rini ropa rokuti abambo akabara vana avo ubva watiwo waite musuwa wekudya kana kuti waite nyama yekudya isu tenge tichiti vana kana vakaberekwa tenisingati kuti vadyiwe iwepa ukona bambo wako iwewe ukona baba wako wanyairiwa vataurirwa paitika chireketeko choupenyu wokuti mwepa mudobariwa mamhuri tosiyana kudai mudogwaniswa zviti wepa waita muimba iduku iwe waita mwana muimba idiki zvawaita wepa imba uduku vaita ukuru wokuti ukuru wanga ulipo amai wako iwepa wagarowa nekuda kuita ujire usati uri wawo udoshanda iwo ritonze nhasi uno iwepa vhoti ni pano ndaita nini pawo mwana wokudiki ndini ndaidiwa nabambo wadondipara iwepa wabva wapindana nematenda eutsaona waunawo iwepa udodzikonzeresa chikamu chokuti ulibe kuwapo nokobira udokwasha iwepa kuti ukwanise kunge uchiwane chireketeko chiripo ritonze uchirara so pakuti wawata pachiwato chako waitonzwa mukati mako kutotamba namwe mukasi iwe uno mukasi kwanza waita zvokurotera uine mukadzi iwe uine mukadzi kare uchivata naye iwepa mudokutana nemukadzi wako wangonomwe mukadzi unomambara iwepa
Wakapesana nomukadzi wanga nomwe mukadzi uri mambalero. Chiona sati zikudukuda kwako ile basi kuti bambo wako avuma wega. Areketa wega. Aisiboswa yako iwewe. Iboswa ya mukuru avuma yega asina umanikidzwa. Chinditeka panguwa pafupi pandukureketa pano. Chinditera panguwa fupi andiri kutaura ino. Bambo wako ari kureketa achidadopisa zonse. Baba wako ari kuti akapisa zvese. Kuti kawana chiro pano unotida kuti nini pano nenharo nokuti ndiriwo mapipi. Ndikaona chinhu pano unotiwo kudini iwewe nokuti ini ndiriwo mapipi. Zvokuti kumwarira kwacho kwangu chinyaira uye ini pano ndotomwaririsa. Kutaura kuno zvaitaurwa nasekuru vabva kuti inini ndinouraya inini ndinotourayirato. Kuripa kuti iwe pa una mizike. Funani kuti iwe pa umanikizike. Aiwa pandimanikidziki apa imi mipedzerana inawo. Mkuru. Kwanzi iwe papinda mukati menyumba yakwako utonge twintu dzako dzaukashandisa iwe papa kuwani mhuri yako kuti iwe nekutambura. Wati kuti nazo. Wati kuti nazo zvaudzwa kuti tora zviri mukati memba umu kuti mhuri isarambe ichitambura wati kuti nazo. Watotora zvikakupandukira. Ukatora zvikakupandukira. Unochokwadi kuti zvikakupandukira iwe pa usina kuudza wapo mhuri yekwako kuti zvinhu zvangu zviye zvandotora zviye zvandipandukira uripe kuvareketera. Vana una kuvataurira kuti zvinhu zvangu zvandakatora vanangu kuti ndikuchengetedzei zvandipandukira iwose usina kuvaudza. Waida kuti wepa waiunganidzwa nani iwo pa wamwe wanenge wasipo iwe pa ndiwe bambo wawo waifana kuwadana ndiwe kuti ukharana apa mwanangu. Waida kuti waunganidzwe nani nokuti iwe ndiwe musoro ndiwe waikwanisa kuvaudza kuti huyai kuno vanangu tikuda kudai nokudai. Ndinambovhunga ndakakanganya. Apwere. Akureketa ndini ndiye arikureketa. Arikutaura ndini here kana kuti ndiye. Kureketa kwake kuramba arikupokana arikubvuma. Vana twasiya twabatsire. Chikara chiri mukati medziko rino tichiburitse tichireke. Zitonze. Dziko rino chairo ranga raita makuwa nechikamu chokuti madzi anga asaturuka rini kubva kumadzi kuti anai maigara muno zvitubu meso zvitubu zvaita nemaromba nomaurombwa wacho waita kuoneka chokwadi chakuti abambo akureketa wega kuti pano ndodini ndinobata ndizvo iwe mpwere udorairwa nabambo wako iwepa chaudorairwa chiye hauna uchiteteka titonze paudorairwa ipo pai hauna uchiteteka bambo wako areketa ndakakunyaira iwepa uripe kunzwa titonze tokupaya futi iwepa ukaita kutamba tinonangana newe futi ukabatisiwa imba yari kuponi iro risati riro pano tinoda ngoreketa kuti iri reka tichipedza naro tinoda kuti vabyangu ava vagone kuimba panguva papfupi tione kuti pano chikumuruka chani. Vimba yari poni pana anonzi vimba here mukati medu ndimurukire iwe uri kutambudziwa panyika pano. Ndisumukira kutambudziwa panyika pano sati uri iwepa kwete iwewe mkovhukovhuso mkovhukovhuso ndiregedza ini pano burudza chimba imba yevazukuru tudati ndimwepa yandiriwa mapipi chokutanga ndoto mkero wangu achere mkoko wako mkoko zozvino zonopa sati chokucheresa achera ako hoku yangu popana opangati hokwangu anochera mkero wangu wanzi wese wekusha pano wotoona kuti wepa kunyaira kwandikuitaini pano iwepa mkere gara muri wakuyengaita mapenzi chete mote kucha wachikuwangu wotsoya kudikita mapenzi munyumba yekwawo adobariona apapo wawo
ahonguka mhuri yezimbabwe ndofunga pazuva ranhasi regai timbogumira pano. Mangwana tokupai chikamu chekupedzisira chezvatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ndichipaka kutenda Mandlovu atanga chirongwa uyezve mamunzwa kaMandlovu ari kukuonekai akudzokera kuchikoro. Naizvozvo tinomushuvira rombo rakanaka. Mhondoro